munoziva kuti chiere musango so yaifanira kuti ndinoera mai vedhoka kana kuti veruwadzana vana mukanya vaifanira kuti ndinoera madhikoni ndo original order yamwari saka nekuda kwekuti order iyi yakavhiringwa mudhikoni anosununguka chaizvo mukamuti mukanya hona hunhu hwegudo so akadai akanyatsonzwa kuti ya dai ndiri gudo ndopatitori sanganidzo nemwari ndopatava ndosaka makuona takuparidzira vanhu nekuti tatova crisis munhu abva paposition yakasikwa namwari ari ndainda ndiri inini ndaiumba umwe munhu ivuranga richiripo ndaingobhunya ndoumba munyowani anoteerera but mwari haana kudaro ebone zinye siwagi